vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa uye ndakaroora ende ndine mhuri yangu. Nyaya yangu yakamira sekudai so: mugore ra2016 ndakauyawo kuno kuJoni nemukadzi wangu apo patakasvika tichishanda pane rimwe prazi. Paprazi apa paita zvekurimwa matomatoes, so tichishanda kudaro taiunganidza mari yataiwana sepay because mari dzacho dzainge dziri shoma, zvinhu zvainge zvakaoma mukoma. Inini nemudzimai wangu mari yatainge tichiwanapo paprazi ipapo yainge isingatombosviki 6,000 murume nemukadzi. Saka vadzimai vakabva vati it is far much better murume wangu tinge tichingosafa for now but tichiunganidza mari yedu. Ndikabva ndati it is fine, chiitai kuti tinge tichiita zvinhu zvekuti tinokwanisa kuzobvawo pamba panapa taunganidzawo zvimari. So mukoma takazotsvaka kamusika mutown, tikabva tawanawo kamusika. Takabva tatanga kutengesa madomasi ipapo kusvika tava kutoita zvekutohodhesa. Zvinhu zvainge zvava kufaya because dzimwe nguva inini nevamwe vangu taimuka pakati pausiku tobva taenda kumunda. Taizoti tasvikako kumunda kuya then taibva tazotanga kuba madomasi aya tobva tachizonomatengesa mutown the following day. Ende vamwe vedu vatainge tichishanda navo vaingoti kana vakawana mari dzavo dzimwe ndo dzavaingotumidzira kumusha, vamwe vachingopfachura mari iya. Asi inini nemudzimai wangu mari yose iyi tainge tisingaipfachuri, taingoramba tichingowedzera stock. So during the day tainge tiina mainini avo vatainge takatora kubva kumusha ndo vaiswera vachitengesapo patable yedu ipapo. Mukomanashi takazogumisidzira taona kuti kuramba tichishanda it was just hopeless because mari yatainge tava kuwana yainge yakawandisisa. Ndipo inini nemudzimai patakazosiya zvedu basa, takati tasiya basa ndokubva tatanga kuita izvozvo. Tainge tava kudzokera kuprazi kuya tichinohodha, then isusu tobva tazohodhesera avo vanenge vaine misika yavo mutown. So takati tashanda kudaro takakwanisa kutenga chimotikari chedu icho chatainge tichida kuti chinge chichizotibatsira mumabasa edu awa ekuhodha. So takati tatenga motikari ndokubva tazouya kuno kumusha. Aiwa, motikari iyi yainge yakanaka because ndakatoitengawo pane umwe murungu. Then mukomanashi takati tava kunoku ndokubva tazodzokera zvedu kubasa. Zvinhu ndipo pazvikangotanga kuita down, hapana kana chainge chava kufamba. And I can trace this thing when we returned back home. Ndipo pakabva paoma zvinhu zvose. Taiti mukoma kana tikahodha madomasi aisvika pakuora mukoma. Taiti chese chatinenge tahodha then tainotongoona kutoti zvinhu zvacho zvaingosvika pakuora tisati takwanisa kuspina mari yedu back. Apa inini ndakabva ndazosvika pakurasa futi passport. Zvinhu zvainge zvava kutiomera kuti ndinge ndichifamba mukoma. Pese pandainge ndichifamba ndaifanira kuti ndinge ndichifamba nemunhu anenge aine passport because ndakarasa passport zvekare nelicense. Saka macost acho ekurana business they were now very high. Apa kamari katainge tichiwana kainge kari kamari kashomanana. Ukuwo vana vakabva vangotanga kungorwara. Ndakasvika papoint yekutadza kubhadhara kana rent chaiyo kokumusika zvako. Kumusika hatitombotauri because zvinhu zvainge zvatooma. Takatanga tiine misika yedu mitatu kudzamara tazongova nekamusika kaikake kungoti at least zviri nani kuti tinge tichingoraramawo. Ukuwo vana vainge vachingoti pano nepapo tobva tareceiva shoko reurwere ruchibva kuZim. Ndakasvika papoint yekuti ndega ndakatombofunga kuda kuzviuraya. So ndakazoti it is far much better kuendawo kuna naSangoma, nekuti ipapo patainge tiine kamusika kedu painge paine vamwe vanaSangoma avo vainge varipo padhuze. Saka ndakabva ndaona kuti
regedzai ndinge ndichimbotaura navo vana Sangoma ava. Ndakabva ndaenda mukoma ndokubva ndanopiwa mishonga. Saka mushonga uyu wandakapiwa ndakanzi mushonga uyu unoita kuti inini business rangu ringe richizokwanisa kuzotanga kusimukira, since zvino zvainge zvanyanyisa kuoma. Ndakaenda kuya ndikabva ndanopiwa mushonga, asi mushonga uyu wandakapiwa wainge wakaita like muswe wekiti. So muswe uyu zvandaifanira kuita ndezvekudai, ndaifanira kugara ndakangouisa padashboard pangu apo pandinoisa zvimastay soft zvekare nezvimwe zvimafaila zvangu. So ndakabva ndanzi ndinofanira kungoviga muswe iwoyo wekits kuitira kuti pandinenge ndichifamba usakasika waonekwa. So mukoma ndaiti paya kana ndava kubuda makuseni ndaisimudza chichubhu cheche chestay soft, then ndobva ndazoisa muswe uya pasi pechubhu kuitira kuti vanhu vasazoona kuti pane muswe wekitsi. Muswe uyu waifanira kugara mumotikari mangu pose pandinenge ndiri. Ndaifanira kuti makuseni ndichimuka ndobva ndaenda kunomutora muswe uyu, ndobva ndapfugama, ndobva ndatanga kuombera. Muswe uyu wainge wakanzi unofanira kugara panze, hawaifanira kuti unge uchigara mumba. Ndapedza ndaifanira kuti ndinge ndichizopinda nawo mumba. Kana ndapinda nawo mumba ndobva ndaita dzimwe mhiko zvekare ndichiuomberera, then kana ndapedza kudaro ndobva ndazonoudzosera zvekare mumotikari, asi waisafanira kuraramo mumotikari. Then muswere wese wezuva, the whole day ndiri kubasa, muswe uyu waifanira kungogara urimo mumotikari. Ndadzoka mukoma ndaifanira kuzoita zvekare mhiko idzodzo dzekuti ndinoutora ndopinda nawo mumba ndoombera zvekare, then ndobuda panze ndoombera ndopfugama, ndobva ndazousiya ndakauhenga mumuti umo mandainge ndichiuhenga. Wainge uri wekuti unge uchichengetedza pfuma yangu pamwe chete nebusiness. Mukoma ndakabva ndatanga kuita mari. Ndaita mari kudaro mukoma. Munongozivawo vanhukadzi kuti hakuna mukadzi asingade murume ane mari. Zvakazotanga kuitika ndezvekuti ndakabva ndazotanga kudanana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu ndainge ndakamuchiva kubva kare nakare. Saka iye paakangoziva kuti ndainge ndaita mari akabva atanga kuzviswededza padhuze neni kudzamara mukoma inini nemukadzi uyu tava kutanga kurarana. Saka mukadzi uyu iye neni takazobatikidzwa one day. Tainge tichitofamba zvedu mutauni kunzvimbo kwekutoti ndaitoziva kuti mudzimai wangu haambofi akasvikako ikoko. Saka takangokaruka tatongobatwa nefriend, my wife's best friend. Saka paakazviziva mukoma iye akabva adhimanda mari kubva kwandiri. Ndokubva ndamubvunza kuti saka uri kuda mari? This was after tatopesana inini negirlfriend yangu. Akabva ati ndinoda 8,000 kuti ndinge ndichinyarara. Pavakaona kuti ndainge ndava pa 8,000 vakabva vati iwe munhu anokwanisa kutondipa 8,000 ufunga kuti ndingangomusiya achingoenda akadaro. So friend yemukadzi wangu akabva ati iwewe ndava kukuda and I do not want you to date anyone, nekuti ukangodanana neumwe munhu ndinobva ndaudza mudzimai wako. Saka ndokuzototanga kuzodanana nebest friend yemukadzi wangu. Ndakabva ndamudawo tikabva tatodanana mukomanashi zvekuti tainge tisina pekuonerana. Ndo rainge riri dambudziko because mudzimai wanguwo aingoswera aineni. Ndipo patakazoronga one day kuti tinofanira kuti tinge tichienda kusleep over kulodge kunosasanirana ikoko. Rimwe zuva ndakaenda kusleep over nemukadzi uya. Ndakanyara kuti ndiite mhiko dziya usiku ende ndakashaya kuti mhiko idzi ndodziitira pai because muswe uyu wainge wakanzi unofanira kuti unge uchirara uri mumuti. Ndakauhenga mumuti then ndobva ndazoupinza zvekare mumba ndoomberera. Saka ndakanzwa ndichinyara kuti mukadzi uyu azondiona ndichiita mhiko dzose idzi. So mukoma ndakabva ndafunga kuti saka mukadzi uyu kana akandiona ndichiita mhiko idzi anobva atoona kutoti baba ava vakaromba. So ndakangonyarara mukoma ndikabva ndangosiya muswe uya urimo mumotikari. Takarara ndisina kuita mhiko. Mangwana kuseni mukadzi uyu
akamuka akaparwa kumusana kwake kwose uku ainge akaparwa, aiva nemamarks ekuti ainge achitobuda ropa, and ndakatoona kutoti pambedha painge paitwa nemablood stains semunhu akaparwa nekitsi. So takabuda, asi mukadzi uyu akabva atanga kurwara mukoma. Akangorwara for only about a month mukoma, ndokubva atobhenda musana. Akazotoita zvekutotakurwa nehama dzake, vakatoita zvekutohaya motikari yamalaicha, ndokubva aendeswa kuzimu. Chirwere chainge chakomba, achisvika kuzimu ndokubva atofa. Saka mukadzi uyu avigwa, ndakabva ndatanga kuona chipoko chake kunoku kuJoni manje. So zvose izvi pazvakaitika, pandakatanga kuona mweya wake mukadzi uyu, handina kuita zvivindi zvekuti ndinge ndichiudza mudzimai wangu, because ndakangozvibvunza kuti saka mudzimai wangu ndinomuzivisa sei uye ndinomuudza sei, because iye kana ndikagara ndamuudza kuti ndiri kuona chipoko chebest friend yako uyo akabva mukushaya, iye anenge ava kuda kuziva kuti ko icho chipoko chake chinozouya kwandiri chichinetsana neni pakai. Ndakabva ndangosarudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichingozvinyararira, because ndaitya kuti kana ndikataura zvakawanda panokwanisa kuzobuda masecrets akawanda ekuti inini urwere uhwu hwakatanga apo patakatanga kudanana inini nebest friend yake. So ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga yechizimba kuti inge ichindibatsira, because n'anga iyi yakandibatisa muswe uyu munhu uya wekuti ane guhwa. Ndikabva ndati it is far much better kuti ndiende kune umwe munhu asingandizivi, kuitira kuti mukadzi wangu asazozviziva, because ndakatya kuti kana ndikanoudza n'anga iya kuti zvinhu zvezviya zvandipandukira, ko kana akazoudza mudzimai wangu, sezvo ari munhu anongoshandawo padhuze neipapo apo patainge tiine kamusika kedu, ndakaenda kune n'anga iya yechizimba mukoma kuti inge ichindibatsira kuparadza mishonga iyo yandainge ndabata. Asi sangoma ava mukoma Nashi vakabva vazorohwa nechikwambo. N'anga iya yekuzimu yakanorohwa nechitokoloshi chiya, ikatomboremara shaya dzikatoenda kusaidi. Ndakadzokera kuna sangoma vaya muSouth African vaya vakandipa mishonga, vakabva vandidzinga, vakabva vati iwewe haungauyi pamba pangu, yet iwewe wakatombonobvunzira kune rimwewo svikiro, waifanira kutanga wauya kuno ndokuudza kuti dambudziko rabva papi tobva tabatsirana. Ivo vakabva vati zvakangofanana nekuti ndabva mukutengesera motikari, wabva nemotikari iyi pamba pangu, musi iwoyo yobva yafa. Motikari kana yafa, iwewe instead yekuti unge uchidzoka nemotikari wondiudza kuti motikari iyi yamanditengesera yafa, iwe wobva watanga waenda nemotikari iyoyo kune vamwe makanika, unofungidzira kuti inini motikari iyoyo ukazodzoka nayo kwandiri ndingaigamuchira here? Waifanira kutanga wauya pano. So after kudzingwa kwandakaitwa nasangoma vaya, mushonga yakabva yapanduka. Ndichibva kunohodha ndakati ndichibva kunohodha mavisi mumwe musi, ndakaona kuti pasaidi pangu painge pakagara kamwe kamunhu kadiki mukoma kekutoti kanotokwana mumaoko mangu, but kari kanhukadzi. Kakabva katanga kutaura neni, kakabva kandifurudzira kumeso, kakabva kati usatya nekuti ndini muswe uya wawakapiwa. Ndachinja nekuti iwewe wakatadza kuchengetedza mhiko dzangu dzawainge wakaudzwa neuyo akakupa. Saka inini chandava kuda kwauri, ndinoda kuti unge uchinditsvakirawo murume wekugara naye. Saka pari zvino chikwambo ichi chiri kurara nevana vangu vakomana. Vana vangu ava chinonditambudza ndechekuti vachiri vadiki, like uyo mudiki wacho mukoma, iye pari zvino grade 1 ende chava kutorara naye mwanakomana wangu uyu. Ende dambudziko mukoma nderekuti vana vangu ava pavachazonokura havazokwanise kuti vange vachizoitawo vana muupenyu hwavo, nekuti paya pachinenge chichivasveta chichivayamwa sikarudzi dzavo chiri kutosiya poison iyi ichazoenda kunoputsa mazai aya awo anogadzira mbeu. Handizivewo kuti ndoita sei nezvose izvi zvandakabata. Handidi kuti vana vangu vange vachizoshaya mbereko kana vakura. Please
vedare ndibatsireiwo chikwambo ichi chavhiringidza upenyu hwangu. Mudzimai wangu ndinotoshaya kuti ndomuudza sei, because ndinonzwa ndichitya kuti anobva azozviziva kuti inini ndakatombohura nebest friend yake. Kana kuino anokwanisa kundibatsirawo in secret, please ndibatsireiwo, ndapota, help me please. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, zvimwe zvinhu zvatinoita zvinhu zvatinoita zvinotyisa, asi hanzi ndainge ndichingodawo kungomudzidzira business rangu iro rainge raafekteka. Ivo mukoma vedu ava vari kuti pavakadzokera kumusha nemotikari, hanzi pane hama yavo yakavaroya, yakavanzwira godo kuti vainge vadzoka kumusha vaine motikari. Shuwa kuroyera munhu motikari yake. Kana wakambosangana nematambudziko iwayo ekuti wakaendawo kumusha uchinorakidzawo hama mudziyo wako, pakuzonodzoka mudziyo uya ukabva watanga kukupa more problems on top of more problems, feel free to come with your story to my inbox, tikwanisewo kudzidzawo kubva pastori yako. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatisangane zvekare pane chimwe chirongwa chinotevera.